Uyai muone muri yeZimbabwe paita mamwe mashura zvekare atiri kusangana nawo pano atiri kuona. Onai zvaitwa kugokwe izvo vari kuda kuti hanzi ndo pachaitirwa independence ipapapa. Tarisai muone istadium iyoyi vakomanaka. Ende ukatarisa chidhina chacho chinotoita nga chechuru chiya chinongoforomwa chechuru chobva chapiswa yobva vavaka. Hanzi taisa mabucket seats apa. What a waste, what a waste. I don't know why are they wasting so much money. I remember in the days of RG Mugabe, vanhu vaingoenda muNational Sports Stadium. Now taakuona kumeka sense kwazvo because vanhu vaingonokukurudzwa nemabhazi nyika yese avo vanenge vasingakwanise kuafoda. Vongoita budget yavo ka1 ende mabhazis ayaya anga ari ehurumende normally. Zvaimeka sense. But now I don't know what these guys what are they trying to do. Chokwadi honai totonzi tiri nyika ipapapa itozi tagadzira mabucket seats ipapapa. Chokwadi mvura ikasvika ipapapa pane chinosara chiripo here ipapapa. Zvakaoma veduwe, zvakaoma. This is Zimbabwe. This is the Zimbabwe. I don't know kuti ana sekuru vedu vakaenda kuhondo vanokwanisa here kumuka vachiona kuti ndo zvinhu zvavairwira izvozvizvi. I don't know kuti vanokwanisa here kuenda vachinoningirikira kuti ndo zvinhu zvavakarwira hondo. This is what is happening right now, and I see these people are commenting and mwari kutotaura kuti I hope other countries won't see this. Tingaitwa party vedway, tingaitwa party, tingatukirirwa. And mwari kuti zvoni England should learn from us. It comes to stadium development. This is really nice. Yo. You know, people are actually mocking our country. It's sad. But kana uri munhu akuti uno understand humor, you understand kuti panapa people are not mocking our country, but vari kutaura kuti this government is mocking our country. Ndo zvinhu zviri kuedza kungotaurwa nevanhu panapa. It takes good strategic education to understand what he's doing. He's a genius. Okay, tariffs iri kuitwa nezvayo ndiyo tariff here iyoyi. Pakaipa vedwe. China was benefiting more. We expect changes in the country. If Trump did not change his mind, vedue. Ndo mamirira akaita kunze, waya. Ndo ma stadiums acho amagadzirirwa ne this government. Ende vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda. I don't know kuti imimi mune something to say wo here. I know kuti you have a lot to talk about. I know you have a lot to say. The comment section is open. Takatovhura comment section izvezvi. Pindai mu comment section tuonesane. Pindai mu comment section mundiudzewo kuti muri kudzionawo sei nyaya dziri pano idzi. Inini ndiritori pakutonyara izvezvi, so ndiri kunyara about zvinhu zviri kuitwa negovernment iyi. Ende ivo pachavo havana nyadzi, vanongoita zvinhu so. Vanongoita zvinhu panguva yavanenge vanzwa kuda kuita. Vasingatarisi kuti kunze kunei. Ndo disadvantage yekuisa vanhu vasina chavanoziva in power. Ndo disadvantage yacho. Tingati pamakore atiri ana eZimbabwe ichiri kumashure zvekusvika pakuisirwa kaningiringa kanovakwa nezvidhina. Ipapo after that unozonzwa kunzi this project iyoyi pakadyiwa kana kuti yakaitwa ne kana 10 million kana kuti 15 million. Ndo malutiro avanoita mari yacho. Ndo malutiro anoitwa mari yekuZimbabwe. Vanoita kuti parizongonzi ningi akaita izvozvo akazotora mari yakati. Because pavanoluta zvinhu izvi avalute vaine pfungwa yekungotora vasina chavaita. Vano-offer ma-services madiki-diki. Ma-services asina kana nebasa rese. Zvekuti kana imimi mega mungatozopedzisira maakutonyarirawo. Munopedzera maakunyara manzwa kuti ndo ma-services acho anga achiofwa ipapapa. Zvakaoma veduwe, zvakaoma. Amene tinosekwa tinosvika kupi tichisekwa. Ende ndinoona vanhu vakawanda vanosapota iyo Zanupf. Havana nyadzi, to be very honest. Havana nyadzi because vanosimbisa, vanosiya ma-leaders avo vachiita zvinhu zvakadai so zvinosekesa kudai so. Ndikuona mumwe panapa ari kukomenda kuti what will be the use of the facility after independence. This means in Gokwe there is no stadium or better facilities to develop ahead of this. Even that will benefit the community after this, or else this is
the Gokwe Stadium. Guys, muri kuona nyaya iripo, takutoona dzimwe nyaya dzakawanda panapa. Ko kugokwe kwacho hakuna here nzvimbo yekuti tingakwanisa kuitirwa kana independence yacho right. Kuzvitora kuti hakuna. And pachashandiswa chii kana pachinge pagadzirwa kudaro for independence, because my bucket seats are, we know them, vachataura millions, a lot of millions, like what they did ku parliament vachitaura kuti sadhaki iri kuuya vakanogadzira zvavaigadzira zvimba zvavaiti ndo zvichararwa nemapresident. Hazvina kutombopera, target haina kupedza. Up to now hakusati kwapera. Up to now project yacho iri kunzi yakasiyirwa paroad, iri kunzi yakasiyirwa paroad. Ende ndikuona zvikutaurwa nemumwe futi panapa ari kuti at least but the design life for that is very short, poor choice of materials, of course, in the name of cost reduction. The sad thing is when you hear the amount of money that was spent to construct that and the actual figure that was used to, I heard kuti politicians use these kind of opportunities to enrich themselves. Exactly, ndo nyaya yatiri kunyanyisa kuchema nayo pano apa hama dzinodiwa, kuti vanhu ivavava vakagadzira chinhu chakadai ichi, unozonzwa mari yacho yakashandiswa ipapo kuti yo yanga yakawandisa, yanga iri mari yekuti taitotarisira kuona something like Rufaro Stadium or Gwanzura Stadium or even Pastodat papa wayangotarisira kuona cost yekuti inenge yakavakiswa something like that. But hapana chatinozoona chine musoro kureva kuti tinenge tiri pakudyirwa mari senyika. Ndo mabiro avanoita the loot, and we are demanding kuziva kuti pakashandiswa mari. We want to know as a country kuti imari yakashandiswa ipapo tokwanisa kuzowekerana, toenda kumasimendi kwacho ikoko, toenda tonoweka, toona kuti simendi yacho vakatengwa nemari iyozve shuwa here, ende tichazoona. Because the funny thing, vanhu vanoba mari iyi vanenge vakatora mayouth Zanupf. I don't know kuti why mayouth acho achigara ari unemployed, vanogara vangori ready, vanzi ndatora mayouth vari kutoshanda, ndo vari kumiramira paproject iyoyo. Munhu achiziva hake kuti iye akatora millions and millions and millions of dollars. Ndo zvimwe zvezvinhu zvetinosangana nazvo hama dzadiwa musociety kana kuti muZimbabwe, nyika yedu yatinogara tichipopotera kuti yo, we are tired of this so-called Zanupf, we are tired of this so-called ruling party. Ndo patinenge tichipopota nyaya dzatinenge tichitaura idzodzo, but vanhu vazhinji havakwanise kunyatsotinzwisisa patinenge tichida kutaura izvozvo. Vanenge vachitaura kuti zvoni imimi muri kuvenga nyika yenyu. So apa tatida kuti tinyatsoonесana kuti kwamunenge muchiti kuvenga nyika kunenge kuchiitwa nevanhu veZimbabwe ndekupi apa. Ndo zvatatoda kuti tinyatsoratidzana. Kana pachinzi pari kuvakwa chistadium chakadai so, ukaonayo chinzi uri kuvakirwa zvinhu zvakadai so, wobva waramba wakanyarara nemachajiro avanoita aya, zvinotoreva kuti iwewe ndiwe unenge utori enemy yenyika, nekuti unenge uchida kusaidhira kuti zvigananda zvitore mari. Ndiwo mapfumiro, mabudiriro anoita zvigananda iwaya amuri kuona andatoratidza ipapapa. And this time tichapfumurana kusvika zvanaka. Ndichadzoka ndichikuonesai, musazoti ndakukudzai nyaya iyi, muchazoti kulende but wakajambira wakutaura nyaya ichitangira paroad. It is very important. Mukaona ndatongoya nenyaya yekuti handisi kuisa ndikini handisi kubuda inini pavideo, tinenge tichingofumura chete. Ndo nyaya dzinenge dziripo, tinenge tichingofumura zvese zviri kuitika kuitira kuti imimi senyika muone zviripo. Ndo nyaya iri panapa, ndangondipfurene panapa ndingozivisana nemi ndikuratidzei. Ndichadzoka kana tichinge tanzwa maprizes kuti imari yashandiswa ipapapa. Ndakutombanya kutombofonera masources, vamwewo vanhu vari kuziva, vari kugokwe ikoko. Toda kuziva kuti imari yaiswa pana kontraka iyeyuyu. Toda kuziva kuti ende ndiani kontraka apuwa kuti aishandise zvinhu zvepuwa material. Ende toda kuzoziva futi kuti paplani yemunhu aka approve izvozvo vane plani ipi yekuti pachazoshandiswei futi panhu ipapo. Zvakakosha kuti tizive, because we are tired nezvinhu zvakaitika kuMount Abden. Hatisi kuzvifarira senyika. Ndatenda zvangu, ndichadzoka ndakukuzivisai kuti imari yashandiswa. Saka zvakakosha kuti mugare malaika this video kuitira kuti musajambwe nenyaya dzimwe dzese dzandicharamba ndichingoya nadzo pano.